Taura nyaya yako shamwari. Ndakatora mari, mari ndindakatora. Ndiregerereiwo. Taura nyaya yako zvakanaka. Wakatora mari, wakatora mari, wakatora mari pai, wakatora mari Ndakatora mari mushopu masekuru nambuya mandaishanda ndimandakatora mari. Otonyara chaizvo nokuti hanzvadzi yako kubva achikura kusvika paari apa. Pamwe aizviitawo hake tanga tisati tambonzwa kuti ane chaakanhongawo kana chaakamboba. Zvikutotinetsa kuti akapindwa nemweya werudzii kuti azoenda kunoba kushopu kwasekuru. Apa ndosekuru vanga vachimuchengeta upenyu hwese. Ndikutonyara. Sekuru ndinokumbira muregerero hanzvadzi. Nyara ndikumbira uregero kuna sekuru. Wakaba mari shamwari. Wakaba mari kuna sekuru. 1000. Saka une mari yawakasara nayo pa 1000. Mari china ungaiitiseiko? Imwe ndakamwa doro, imwe ndakatenga semende, ndine shoma yandasara nayo. Mambo tadzoka zvakare. Semawiri atakaita pekutanga, tine dambudziko redu riye rekubirwa. Saka mamiriro aita nyaya ndeyekuti kumba kwakusina kumira zvakanaka. Riva riye ramakati yarabata. Oho. Oh, kubva mauya paya. Hongu. Oho. Eh, chii chikuitika? Ah, pese apa taishaya kuziva kuti chii chiri kuitika saka mukomana takazoona ouya akukumbira ruregerero kuna sekuru kuti mari iya manga makashaya ndii ndakatora ndiye mukomana wacho tauya naye. Alright. Chii chikuitika shamwari? Ndiregerereiwo sekuru nambuya. Ndiri kurwadziwa, ndiri kuvaviwa ini ndini ndakatora mari yenyu sekuru. Mbuya ndiregerereiwo. Ini shamwari ini handikwanisi kukuregerera. Ndine vana wekuti ingawani takambokubvunza iwe ukaramba. Saka ini handikwanisi kukuregerera. Akaita semukomana. Taura nyaya yako shamwari. Ndakatora mari, mari ndindakatora. Ndiregerereiwo. Taura nyaya yako zvakanaka. Wakatora mari, wakatora mari, wakatora mari pai, wakatora mari Ndakatora mubhengi. mari mushopu masekuru nambuya mandaishanda ndimandakatora mari. Ndiregerereiwo sekuru nambuya ndiregerereiwo. Mai shamwari akaba chii? Akaba mari 1000 Pai. mushopu. Alright. Kubva mauya pai. Muchitaura muchiti tabirwa pai. Saka mbavha yenyu muchaibata. Chokwadi. Oho. Asi maizviziva kuti yamhenya akubira. Tanga tisingatozii taitosuspectawo vamwe vashandi kuti taitomuchenesa semwana watanga tagara naye. Eh, ndakanzwa muchitaura muchiti hatiri kufungira wacho tatomudzinga basa. Takanzwa nyaya yepolisi. Chokwadi. Saka muchaita sei? Ah, ndosaka tatouya sekuru nikini mambo kuti tibatsirike tinzwe chokwadi chake kana achikwanisa kuti anobatsirwa asi uyu watakanga tadzinga basa uyu tinogona kumudzosa pabasa tete akumukumbira ruregerero odzoka pabasa zvinowanika pabasa kuti munhu anombosuspendwa asi achizoita seizvozvo achizodzoka pabasa. Chandakatokumbira kune musekuru nambuya. Ndinokumbirawo muregererewo hanzvadzi yangu. Murume wako? Iye hanzvadzi yangu. Oho. Ndinokumbirawo mbuya nasekuru mutiregererewo. Iwe ava vakauya pano uri kunzwa. Wakataura kati isusu tabirwa mari Ndikuzvinzwa mambo. mushopu. Ndikuzvinzwa mambo. Tabirwa mari mushopu. Asi mbavha yedu yatiri kususpecta. Munhu aishanda muchii? Mushopu. Ini zviri kutondinyadzisa. Vakadzinga vanhu basa mushopu. Ndikutonyara nazvo. Ndakati rega ndikupei gwenya kwenya. Otonyara chaizvo nokuti hanzvadzi yako kubva achikura kusvika paari apa. Pamwe aizviitawo hake tanga tisati tambonzwa kuti ane chaakanhongawo kana chaakamboba. Zvikutotinetsa kuti akapindwa nemweya werudzii kuti azoenda kunoba kushopu kwasekuru. Apa ndosekuru vanga vachimuchengeta upenyu hwese. Ndikutonyara. Sekuru ndinokumbira muregerero hanzvadzi. Nyara ndikumbira uregero kuna sekuru. Ndinokumbirawo sekuru mumuregererewo sekuru. Ini mbavha nemuroyi. Same same ini handiregerere mukomana uyu takambomubvunza akaramba. Akaramba. Uyu muzukuru wenyu munofanira kuti mumuregerere. Kudzoka kwaakaita mwana atotadza. Hatifaniri kuti tiomese mwoyo nokuti mwana akadzoka akataura chokwadi chake. Saka imi mukaomesa mwoyo semubereki zvozofamba sei? Hanzvadzi yangu wangosina imwe mari here ungasara nayo mari yachona wakamboitiseko yawakaba yachona iri kunzi mari yakawanda. Wakaba mari shamwari. Wakaba mari kuna sekuru. 1000. Saka une mari yawakasara nayo pa 1000 mari yachona ungaiitiseiko? Imwe ndakamwa doro, imwe ndakatenga semende, ndine shoma yandasara nayo. Buritsa upe sekuru mari yavo shoma yachona yawasara nayo yacho. Usazoba futi handiti uri kuona zviri kuitika. Isi tanga tichitoti iwe wausiri wakaba handiti uri kuona zvaakuitika. Akatanga rini mukomana? Haatoni mazuva matatu. Zvakangondibatawo ndiregerereiwo sekuru nambuya. Tamam. Saka zviri kukubatsira chii zvavakuita izvozvo? Kusaziva, ndiregerereiwo. Anogara nani mukoma? Ndinafunga kuti ndingasvika pavo pacho. Tinogara naye. Hanzvadzi. Imari iyo. Wasara nemari. Iyi 250 yandipe. Saka urati 750 yese wakadya. Imwe ndakatenga semendi. Wakapindwa nemweya werudzii naye hanzvadzi yangu kusvika pakuti unoba pamba pakuchengetwa shuwa? Ndaitokukumbira vandiregerere, vanhu ndakangobatwa nasatani. Asi ini moyo wangu ndanga singadi kumuregerera ini. Kutadza kunowanika, muregerere mwana sezvo mambo wakatiitira zvawakatiitira, adzidza kubva nhasi haazviiti futi. Isu takada kutotenda mambo kuti aiwa, riva renyu rakabata. Kubvawo iye nhasi haachaba, akutoziva kuti zvinourayisa. Inini Akatozvidzokorora kuti baba afe. Ini handina chandogona kuita. Mbavha ndimakataura makati mbavha yedu tisai toda kuibata. Mbavha yenyu maibata. Ndiye amaifungira. Akuita. Imi mbavha yenyu maibata. Saka ini handina chandogona kuita, imi ndimotaurira nembavha yenyu. Ini handina chandogona kuita kusina pedzera nembavha yenyu. Ini handigona kana kumusunungura chako zvake zvo handina basa naye because naye ini handinei naye. Iye hama yenyu imimi. Nekuti ini kana ndichinge ndabata mbavha handigone kuisunungura. Imi musina kutendera kuti ndiisunungure. Saka imi kana mataurirana chete. Unza shamwari. Iwe kana iwe uchinge wawirirana nasekuru wako nambuya wako ndoti ndigone kukusunungura. Kunyange wakanzi wafa kana kuti wararama ini handinei nazvo. Vamwe vanhu ndotouraya vanenge vachiba futi. Nekuti mbavha nemuroyi handimise, ndotouraya. Ndofa muri here sekuru Ah, nambuya? ah, Ndiregerereiwo ah, ah, sekuru nambuya. Ah, ah. Iwewe itombo. Muregerere muregerere mwana. Itombotaura nama dzako. Tinokumbirawo sekuru, munomuregererewo sekuru. Tinokumbirawo, honai ari kutambudzika sekuru. Kumbira regerero kuna sekuru hanzvadzi yangu. Ndiregerereiwo sekuru Ah, ah, nambuya. handina chandinogona kukubatsira nacho. Aigona kuti achashanda zvishoma nezvishoma. Kana wanga uri muripo kuna mambo achidzosera. Vaingomudzikisira marwadzo iwayaya. Ko masimendi achona anoti akatenga nemwe mari ariko? Ndakamaendesa kumusha. Mangani? 15. Ah, ini handina chandinogona kumubatsira nacho. Muzukuru wenyu. Kana imi muchinge mati ndichimusunungura, handisi kumusunungura kuti zvipere. Nekuti imi makati sekuru isusu hatina chatinacho toti mbavha yedu isunde inozokuripai. Inde zvamakareva. Saka inini handina chandiri kuda kwamuri. Ndichangomunyaradza marwadzo zvishoma. Unondaura? Iye otsvaga pfuma yangu. Auya nepfuma yangu ndochizobvisa marwadzo ake paari. Ini handibhadharwe nemunhu anenge abirwa. Ndobhadhara munhu anenge abirwa. Saka iyeyu ndiye achanditsvagira mari yangu. Unza shamwari. Ndichakuudza mari yandiri kuda inini, ndichakudzikisa marwadzo. Ndatenda mambo. Sekuru, ndinokutendai nokundiregera kwamaita nambuya. Next time usazozviita futi. Usazviita futi.